Akadaiwo so achibva mudumbu ndasanda kuna periods but ndakatotanga ipapa zvekuti ndofunga kuti vakatondidhameja. Musana ndopakabva abanhwa musikana uya waida kubata chibharo, ndobva abanhwa nemudumbu, mwana kwatanga uchema. Ndaisazviziva asi vakandodza nyaya yekuti hanzi iwewe namai yako ruzoti hatichagari tese nokuti wanga usingachagari murume wako. Ndikati ndozviziva. Zvikanzi izvozvi zvichatove nemwedzi mitatu asondipa bonde. Kobva watonditi wadi iwewe kundipa. Ndikati kukupai chii? Ndobva vanonditi kurara neni. Ndikati imi hazviiti nekuti muriti hamusi kuona kuti hazviiti here, inini ndiri mwana mudoko plus muri baba vangu hazviiti. Kana uyu nokuti mwana wanga asati akuenda kumaperiods ake akatoenda nekubanhwa kwakaitwa nababa wacho. Shit. Saka kuchipatara vakati chii? Vakati ndakadhamejwa uyu unonzi ndakadhamejwa right side zvekuti ndine mapossibilities ekubereka kana kusabereka. Inini ndine nyaya yangu yakaitika pakunetsana. Murume wangu aigara achindirowa. Munhu anga asingadi kuti umhoresane nevanhu kana kuti ukatomhoreswa nemunhu aitobvunza kuti mazivana sei asikadi kuti ubude gedhi. Asi ndaenda kuchechi kuMasuwo. Saka akazotongotanga kutongosimudza mhepo kuti ndai ndikaenda kuchechi pandodzoka ndosvika ndorohwa. Kana even pamwe pacho usina kuenda kuchechi iye ndaipinda mukati mudzimba dzevanhu. Uye ndanzwa zvakati. Uye wotanga kutokurowa. Haana zuva rakamboti ichiwo kunyeperwa ichi hachina kumbodaro. Nyangwe zvinhu zvainzi zvaitika nyangwe iye musi wacho anga aripo muri masikira mese pamba. Zvaitongosara mhosva itongoriko achindirowa. Saka zvakazondipa kuti ndimboende kumapurisa ndinomangara. Ndaenda kumapurisa komangara kuKembi. Nyaya iyo haina kutongwa zvakanaka. Kanzi dzokerai motaurirana. Tadzokera bva tanotaurirana. Ndopakabva andirowa futi. Andirowa mai vangu vakazouya vakabvunza kuti uri mwana wangu. Vamubvunza kuti uri mwana wangu, akatora tipoti kwokutema mai vangu. Atema mai vangu netipoti iyoyo. Ndopakabva atanga kutokandidzana maoko namai vangu kusvika pakukumura mai vangu hembe achivarowa. Kuita sei? Kutovadhonza hembe kumusoro achitovarowa. Saka pakadaro ndobva ndakabva ndatanga kuti uri kuitei mai vangu. Ndopakatanga kundiposhera matombo. Ndibva ndadonha pasi. Ndadonha pasi ndaidaidzira vana kuti tizai. Ndadaidzira mwana wangu mukuru kuti tiza nevana. Saka ndamuti tiza nevana mwana haana kutiza kuenda kure semunhu anga achiona kuti honda yanga iri pamba yanga isina kumira mushe. Saka pandakakandirwa dombo rechipiri ndopandakabva ndadonha pasi. Ndadonha pasi baba akabva auya. Mene chakaita kuti waziva uri kumutsoka chii. Paya kumusoro aida kuita zvekutopwanya musoro. Ndopakabva patanga kudaidzira mwana achema kuti mai vangu vakufa vandibatsireiwo. Ndopakauya mamwe madzimai vachibva vasvika pavabata murume wabva vasundidzira dombo riya naiye. Ndopakapasvika mai vangu vatanga futi kurwisana namai vangu. Hanzvadzi yangu kubva yafonera nemumaraini wakafona kuti ndozviriko. Hanzvadzi yangu yakabva yatouya pakarepo iye akabva atosiya mai vangu yako kumhanyira hanzvadzi yangu tanga kutoirowa mbama. Ndobva varowana akarowana nehanzvadzi yangu. Varowana nehanzvadzi yangu ndobva pasvika mumaraini wakabva wamhanya bva vanotora malocal police. Vandotora local police yabva yauya. Ndobva yaona ndo chimiro changa chiripo paground. Tikataura ndozviripo arova mai andirova ndatokuvara. Local police instead yekuti ende nesu kuKembi yakabva yati handeti wogara pasi titaurirana. Mukwasha akumbira mbuya regerero. Vakabva vakumbira regerero akati handichakuripira zvikanzi asi pachivanhu chedu toziva kuti munhu anoripira pane zvamaita izvi malocal police. Zvikanzi haini ndoaripira nemombe. Mapurisa akabva ati nyaya yadini yapera. Musasarowana achadonzwa noise panapa pakarowana touya tokubata toenda nemi kuKembi. Saka iye akabva angonyepera kunge anzwisisa. Mapurisa achienda haana kuzorora bva atanga futi ipapo. Mama ndotondisungisa ini handisungisi panapa. Asi advice yandakapiwa neumwe local police wechikadzi akati dai wanga uri umwe waenda kodini komangara
nyaya yekupiwa protection order. Ndinongwa ndakatomboitira nyaya yake yeprotection order zvikafamba zvakadini, zvikafamba zvakanaka. Abva andidirectora ndikatopiwa munhu wakandiasista kusvika ndiende kumaofisi acho eprotection order. Ndikaenda ndikanopinda mukoti, ndikapinda mukoti musi wa3 mu2025. Tapinda musi wa3 mukoti muya uri mumwedzi wechi5, musi wa3 mwedzi wechi5 2025. Tapinda mukoti imomo, tichibva ikoko iye haana kukolekta bepa rake remutemo yanga yataurwa kukoti. Akabva mhanya kuenda kumba, ndipo akasvika akatondimirira akati inini handitongwe nebepa, saka uda kutonditongesa nemutemo pamba panapa, handitongwi nebepa. Akabva atanga kunetsa nini kwakutanga kundirowa futi. Ndobva ndatiza ndikaenda kogara patende pachechi. Ndagara patende pachechi papa ndo panakanziko iwo newamwe urowa sebepa wagara winani enda umangara nyaya. Ndakaenda ndikanomangara nyaya iyayi. Ndamangara nyaya iyayi haina akazoisimudza kana kutaura nezvayo zvachose. Zvakagara zvinhu zvichitomboitika ndichirohwa asi bepa reprotection order ndiinaro. Zosvika azosvika pakuti anga akuda kubata mwana. Saka paaida kubata mwana inda handisipo, ndaenda kuchechi. Vana ndaigara nevana vari 6, 2 wamukoma wake wakashaika, 4 wangu. The first thing chakatanga kutaurwa nevana, ndakatanga kuudzwa nekamwana kamukoma wacho kamusikana kari grade 5. Mama ndo zvasara mudhedha asara angada kubata sisi. Asi tese tamuka bose wapinda muno mukati. Ndikati mazviziya sei ndo zvaitika. Mwana akatanga kukuudza ndekani? Ndikamukoma wake wakashaika, mukoma kamusikana futi. Kamusikana. Ndiani anga ari muhombe? Anga ari muhombe, ndiye anga ari muhombe pavana vakasiwa namukoma wake wakashaika. Apa pane uyu aida kubatwa neuyu akakuudzai muhombe? Aida kubatwa ndiye anga ari muhombe. Asi akatanga kuita makuhwani mudoko. Okay. Nota uyu mukuru anga achiri kuchikoro. Okay. Saka ndobva anditaurira mwana uyewe. Uyu mukuru apa akangosvikawo achindoona ndo the first thing futi chakatanga kutaura. Saka baba changu ari mumba wakarara. Pakabva wabuda zvikanzi wajera makuhwa panapa, ndakatokumaka noti une makuhwa. Wakutovhoisira mwana uyewe. Saka ndo andati yes, makuhwa aitaura ekuti chii. Ndanzifange kana nomusi wacho ndakatomumaka. Ndakataura kare kuti wana wandiwadi panapa. Saka ndo pakabva aita bandibvisa dhuku rari musoro. Kwakutanga kutanga akudhonza bvudzi rangu. Wakutanga kutondirowa panguva iyoyo. Ndobva atoti bva panapa siya wana wangu, yofamba udini uende. Saka ini ndakakwanisa kutora mudoko anga ari kuchema. Avo vakuru ava ndobva ndatiza ndichisiya. Ndatiza wachisara. Iye haana kuziva kuti mumba manga mune munhu anga arimo. Ndopakasara nyaya iyoyo inonzi panguva iyoyo akada kutombodini. Akazosvika pakuti akadaidza mwana mudhainingi. Adaidza mwana mudhainingi ndobva ataura mwana kuti iwewe uruziva here kuti namai vako ivo hatisi kuita bonde. Tatone nguva yakawanda nguva yakareba tisina bonde zvokuti toona kuti mai vako kubva pawaita zvemapepa izvi patanetsana mai vako vari kurara nemi. Wachitaurira mwana under age. Saka mwana anga asina kundipedzisira nyaya yake pandakazorohwa. Saka zvadaro ini nekunge ndasiya wana handina kumirira izvozvo. Ndakabva ndabatowa wandakabata. Ndabata musikana wandakabata pandakatizira pamashoko. Musikana aibva ndati hapana unokwanisa kundibatsirawo ine kuti mumba kwangu hakuna kumira mushe. Ndabuda hangu asi ndasiya mwana wari pai. Wari pasi nenyaya yanga ichitaura wana wacho. Azviti zviti wandigarisa wana wangu wari wega, ndokumbira wanhu vanondiasista ndiende. Musi iwo akatombonditsvaga zvokuti kudai akandiona angadai akandibaya nebanga kana kudai akaita chimwe chinhu. Nokuti ndakatohwanda kumagwere kunzimbe kugadheni. Saka iye haana kuziva kuti kune vanhu vanditi endai pamba ipapo tiri kuuya. Vanhu vaida vatanga kuminiketa navo pafoni kusvika wasvike, asi anga ari musoja. Ndobva auya akatouya nemunhu vari vaviri. Ndobva wabvunzawo vanhu zviri kuitika pamba. Ndobva wataurirwa. Ndobva ina ticha anga aripo. Ndobva ticha yataura. Uye akubvunzwa akasvika pakutotaura kuti ndinorowa nekuti mhuri yangu. Masoja aibva kupi? Masoja akabva pakamba paGrand Reef. Alright, muri padhuze nekamba? Tiri padhuze nekamba. Okay. Saka masoja abva pakembi paipai. Ndobva wauya wakamubvunza. Iye ndobva ataura kuti ndinorowa nekuti mhuri yangu.
handingatauri zvekuita pamukadzi wangu ndotorwa. Saka iwe uri kutoita zvekuabhusa mhuri panapa. Saka ndo handatoataurira kuti pane chinyi, pane protection order. Chekutanga wakabata mukuru wemapurisa kukembi iri padhuze nesu. Ndobva wataurira ndine musungo wako panapa. Arita basa rekurova mukadzi nekushungurudza mhuri. Mukuru wemapurisa akati nini kana muinaye mubatei murare naye mozondidini mofuma muchindigira kuti kuno hakuna mota. Uye mangwana ndinoda kunoatinda koti. Saka uyu vakomana vamasoja vakabva vamuti gara pasi tikusunge. Wanga waine mashulesi wanga wainawo ndo wanga wakumusunga nawo. Saka iye akatanga kuchiita zvenharo. Patakuita zvenharo ndo pakatanga kukikirisana. Zvakabva watoona kuti mukomana ari kuita zvechinhu zvenharo ndo pakabva vamurova mamba mamairi. Ndobva apunyuka kwakutisa. Atiza wakatofunga kuti munhu zvatiza zvatamboda isu pamwe adini adzidza achauya achidaro. Ndobva watoti kana mukaona adzoka kana kada kuita noizi neni munotitaura todini todzoka. Tomutora tomuendesa kukembi. Tozomuendesa because nyaya yake ine bepa. Nyaya yenyu yakadini yakanaka. Saka iwo akabva watoenda wachitoti munhu adini aende. Iye ticha wanga waripo wanga wambona chitiko chachiitika icho. Ndobva watoti tovatova chihuri tikati tiroverere chihuri tidini tikoikechi kuitira kuti kana auya atadzodini kupinda. Pasina nguva wapedza kurovera chihuri ichocho. Ndopakabva asvika abana dhori yachihuri chidonhera mukati. Ndobva andibata kwakutanga kundirova. Pari kuti mwana atore mwana wandakabereka musana ndopakabva abanhwa musikana uya waida kubata chibharo. Ndobva abanhwa nemudumbu mwana kwakutanga kuchema. Saka foni yangu nguva yaitorekodi. Itofona futi kune musikana angati director. Musikana yabva atotora vanhu vayati imi vanhu vaya zvinenge zvisina. Saka pakabvunzwa kuti chii chiri kuitika. Uyu ndo pakazoona kuti foni iri kufonera munhu. Mwana akabanhwa ari kuda kukununudza. Ari kuda kundinunudza nekuti aedza kutora mwana anga ari musana kwangu. Ndakabereka kamwana kane 5 years. Saka akabanhwa pai musikana? Musikana akabanhwa pazasi peguvha. Saka mwana ndobva atanga kuchema zvotanga kutadza kuswatuka. Ndobva kuchinzi nasewa vhura dhoo because papa ine chimwe chihuri chachiripo chechipiri chasati chavharwa. Ndo chachakwedza mwana kudini kuvhura. Uyu baba wacho ari kuedza kudifenda kuenda kudhoo. Ndopakarohwa mbama naticha achibva ati undirova. Ndakaudza kuti buda mbama. Ticha maishaya semurufu. Taishaya semurufu waigara muimba yemukati. Okay. Saka vanzi kundirova ndakatokunyarara kubva kare iwewe ndakatozviona kuti panapa iwewe urikudana nechii. Unotoziyana nemukadzi wangu dana nemukadzi wangu zvikanzi iye bva ati imi munorwara stiriki munoziva kuti inini zata rangu ndidana namai avo imi muri baba wangu awatori mai wangu kandakavata anga ari student teacher atori teacher wechidiki. Zvanzi ndaikuonai semunhu mukuru ndechikutserukai but zvamakuita makudini makudarikidza. Handifani kupindura maissues emumarriage menyu asi zvamakuita ka makutifosa kuti tipindire. Ndaimbonyarara nofamba maiona nguva zhinji ndaisa maearphones ndanga singauyi kubata kana kudini asi apa madini madarikidza. Saka ndobva atoti kuna ticha tobudai bhai panapa. Saka isu vatatodini vatatobuda ndobva taenda kwamama wangu. Taenda kwamama takarara nemwana uya chiita kuti kuchene tiende kuchipatara. Tisati taenda kuchipatara ari makuseni takafonwa nemupurisa zvikanzi muri kudiwa kukembi. Ndodawo kembi kunei nokuti ndirumboenda nemwana. Mupurisa instead yoti ataure neni akatanga kupopota. Ndikati yasha muri kundipopota ndadini. Makafonerwa nemupurisa anga ari kukamba. Anga ari kukamba. Nyaya yanga yasvika ere kukamba? Murume wangu anga atomhanya kukamba kumhangara kuti ndakarohweswa nemasoja. Ndiye akatotanga kuripota? Ndiye akatotanga kutomhanya kuenda kukembi. Ndiri kugarisa zvoti ndiende nemwana kuchipatara. Musikana uyu nokuti mwana wanga asati akuenda kumaperiods ake akatoenda nekubanhwa kwakaitwa nababa wacho. Shit. Saka ndobva ndati ndiri kutoenda nemwana wangu ari kudini ari kubhilidha. Mwana asati ambogeza kutotanga. Asi zvatanga neaccident yadini yakonzereswa nababa yao. Instead yekuti mubate munhu ari ikoko ndiye mundi. Uye ikoko handisi kuramba. Ndinouya kana mati mandisunga handirambi. Ndinouya tanga ndarapisa mwana. Zvikanzi totangai matoya kuno kwini.
Mozenda ndikasvika pakuti mupurisa aenda kakakadzana naye zvoti ipapo pandidi unye pandakapopota. Ndikati ndimavanhu vemutemo unofanira kutichengetedza asi maakutiurayisa. Saka tichiri safe here munyika muno kana imi vanhu vemutemo maakutiurayisa ndanda kutochema. Zvikanzi iye ndo pakabva atanga kuita kamuri akuvhunduka nekuchema kwandandichiita. Zvikanzi madha nyangu mukapopota manje ati tinokubatsirai sei. Tiri kuti mimi tangai mauya kunoku kuti mubatsirike. Saka kana maakupopota muri kutaura kuti chinyi ndikati aiwa ndiri kurwadziwa nekuti ndikuona chiitiko chiri panapa. Imi hamusi kuchiona. Mwana akuwara iye kuti azorohwe chii chaitika mubvunzei. Zvinhu zvaanenge wazvichiendera ndichiuya kukamba ikoko chiri kubuda apadini. Hapana maprotection order ndinayo ende yakabva kuadvise iri muvanhu vemutemo. Asi chiri kuchinja apadini hapana zviri kutoita wese tofa imi vanhu vemutemo muripo. Saka tiri safe here. Ndobva ati varamba chisimbirira point yake kuti huyai musati maikwidza vataenda nemwana. Takaenda ikoko kukamba. Tasvika kukembi kuya. Makatotanga kuenda kukamba. Takatanga kutoenda kukembi. Zvoti kuti patakadzika takatora nguva yekuti tisvike pakembi papi. Patakasvika mapurisa ese anga aripo. Akapinda nevamwe vanga vasiri suppose kuti vapinde mucharge office. Vakapinda vachibvunza kuti ko mwana uyu chii. Ndobva zvanzi ndobva ndataura ndikati akarobanwa nababa wake. Baba vacho ndevapi sapa pane umwe mupurisa chikadzi anga ari kuseri. Ndobva anzwa hasha ndopakapota bva auya kuseri. Tikanzi baba vacho ndevapi. Ndikataura apa ndobva atoti ngavaende kuseri. Wakodzeri kutogara kwabhenji kwakatogara ngavatoende kuseri. Nokuti mupurisa yanga atozviona kuti nyaya iri papa yakati pane mhosva. Pati ngavaende kuseri. Waendeswa kuseri kudaro mapurisa akatombotora nguva vechikadzi vachitombotaura nevamwe varume vachiti zvaita uyu murume ndiye ane mhosva. Ndobva uyu anga andifonera achiti hasho aitoratidza kuti ane mari yapuwa because iye airamba achifosa kubvunza nyaya yake yanga achida iye kwete nyaya yemwana. Ari kuatenda yaripotwa. Anga ari kutoatenda kesi yanga yaripotwa. Zvekuti mwana akuwara haana kuzvitarisa ende haana kuzvibvunza. Okay. Ndobva anditi mimi mungarwese murume nemasoja ende zvakanga zvakutonzi zvikomba zvenyu. Ndikati vanhu ava ndatanga kutoziyana nawo. Ende ndatopawo contact nomwe munhu kuti vanhu vandoziyana nawo. Avatondizivi anditoziyana nawo. Anzi anonzi ani munhu wacho ndikati anditomuzivi. Ende futi vanhu vako ndandisingavazivi. Ende kuona mafesi awo ndasingadini. Nanhasi handivazivi kuti ndivanayo. Sinangonzwa mazita awo achitaura. Saka ndobva kukembi kuya ndobva tanzi imimi vhurisai dhoketi. Umwe mupurisa wemukadzi anga aripo ndo vakati iwe hauvhurisi mukadzi dhoketi nokuti mukadzi handiye akurohwa. Iwe wotovhurisira musoja akudini akakurohwa dhoketi nokuti iwe wakatorohwa mukadzi. Asi mukadzi haana kukurohwa vanhu vakakurohwa iwe ndiwo vanovhurisira dhoketi wotsvaga vanhu iwawo. Saka zvichatora process nokuti zvakutoinvestigate because vanhu hamuvazivi mese. Saka iyoyi vanzi nemupurisa uya anga andifonera achipopota zviyani chamwariona nyaya iyi yashata pakuti apa pane protection order ende iwe mukadzi wakamurohwa zvitooneka ende zvatoonwa navanhu vazhinji kuti ndo zvakaitika plus mwana akakuwara. Saka pakavhuriswa ramai nemwana iwe unodini iwe unopinda panguva yakaoma. Saka iwe zvitonani udini usavhurise dhoketi mai orega futi kuvhurisa dhoketi tikugadzirisei. Ndikati kuona uye mwana nekuti mwana ada kudini ada kurapwa. Zvikanzi mimi endaimuona dhokita nemwana. Saka ndobva zvanzi dhoketi ngaridini musavhurise madhoketi mese chiendai kumba mogarisana zvakanaka. Vaita sekuti vagadzirisa. Asi ndaitoziva kuti kugadzirisa wasa kumba akudini akuendi. Kurapwa kwemwana makazodini. Pakurapwa kwemwana wakatanzi mimi endai nemwana kuchipatara. Pasina medical report. Hapana medical report yandakapuwa. Hapana kana medical report yandakapuwa. Ava ndobva baba vaye ndobva vanzi nemupurisa yachibuda iwe uende asi usazozviite futi. Abuda vanhu vakadongorera padho mapurisa nguva iyoyo. Pane umwe mupurisa wechirume akadongorera handizoti anonzi anaka. Mupurisa yadongorera akabva adzoka mukati anzi wakomanaka tarisisai murume uyu pfungwa dzake kana ine madza mutarisise murume uyu pfungwa dzake. Pfungwa dzake hazisisiri normal. Nekuti speed yarowa achibva panapa haina kumira mushe. Mutarisise. Isakasara tozobuda muya kuzoenda kumalift nemwana. Iye anga atenda. Ndobva tazoenda vatanotaurawo nevamwe vaita zvefect vamwe medium vari pachikoro paidzidza mwana. Medium vakadzisa mwana ari primary.
ndokatimirira nekuti asisa kuti mwana uyu arapwe nokuti ndasina mari. Ndobva arapwa akatombotengerwa line neeffect. Zvanzi line iri kana paine zvaitika unotibata. Esacha haisi fact asi munhu anoshanda kufact. Akati kana paine zvaitika unofanira kuti conduct. Tuye tidini tikubatsire. Ndobva tinoda kutaura zvakawanda nemedhemu anga ari munyarikani. Saka iwo wangoita zvekuti nyaya idzi zisazodini zisapublishike ende waita kuti imba imire nokuti ndimama. Ndobva tadzoka kubva kwekaya ndopakabva ati uri musi wa19 December 2025. Takatogara ungakwa maraundi 5-6. Pana umwe ticha akatonza mari yerendi pamba pane chikoro. Waunza mari yerendi yaitopwa paagashira iye murume. Aigashira murume wangu yandobva adaidza mwana uya mwana wangu mukuru. Zvikanzi bata mari. Enda wotenga chi? Wotenga huku. Nokuti zvinhu zvake zvizhinji zvaanga akuita anga atone machenjisi ekuti anga ada kuti mwana mai. Nekuti kana akabata mari aitomeka sure kuti mari abatisa mwana. Kana paine chiri kudiwa mumba aitobvunza anga akubvunza mwana kuti chiine chisimo. Iye mwana musikana waakabana. Wakabana. Ndiye first born. Ndiye first born yedu. Okay. Ndiye waitobvunza. Saka ashakandinetsa kuti apa zvaitika izvi anga akumurafura but museo apa anga atombobva murafura mwana atobva apera zvikanzi taurira mai wako but azopiwa kamari akachakandinetsa kuti $100 yese bva atongoiti kumwana kuti enda utenga huku. Apa sei waenda tombovarambira watoti yaindigadzidze mari muri pamwe chete seagreement yatakaita kuti mari yerendi inopiwa apa haifanira kupiwa munhu wani umwe pasina. Nekuti munhu akanga aripo akamirira kuti chikoro ichivepo ndini ndaitoshanda iye asipo. Ndabvisa 900 yedu 900 yona nhasi ndakanyura handina kana sendi randakayari pachikoro ipapo kana randakazowana kunzi mari yenyu iyi. Kana yerendi yandakazonziwo ndakagashidzwa hapana yainga yekutambirwa nababa iwo. Saka kureva kuti ticha vaya vekuvarova mbama vamwe vematicha aidzidzisa pachikoro chaiva pamba penyu ichi. Vamwe vematicha. Okay. Uya akapa baba mari ndiye anga ari mukuru. Okay. Pachikoro ipapa. Saka uya atopa baba mari akabva atoenda kwakuine vamwe veticha nehanzvadzi yangu navo madzibaba ataenda bata nawo wari 4 waitoratidza hanzvadzi yangu namadzibaba vaya pane kabasa kaida kuitwa kwaida kusakura. Vakazotoshamisa ndaakuchema. Wotobuda wobvunza iyazve chinyi ko makuroereko mukadzi akatobata simbi yanga akabata. Saka ticha waya wangamupa mari ubva kuti kana iri mari iri yangu yandakupa ika ndipei mari yangu kuno. Wobva arova ticha waya akatoarova masimbi mairi kumusana. Ticha akati umurondikwadzirei. Apa iye chakarora kuti ticha wangu vazhinji vaita sekuti vaindisapota vachimudzoreredza asi vaine kakuwakiridza vari pakati nepakati. Wachipikisa nyaya yekunetsana mumba iyoyi. Ndionai pane chikoro. Purasima vanhu vakuru vana vakura zvifanira kunge zvichidaiso. Zvinhu zvinodini zvinonyadzisa purasima ticha ese ari panapa. Vanhu vakatotasana nemi. Zvinozoita here kana zvakunetsa hazvitobvisa hedu chikoro chacho papi panapa. Hazvizoitiba zvamaudini. Saka iye akabva avarova masimbi mairi. Avarova ticha vaya vakutoti ndakuwara ndikati kana neni ndakuwara. Ndo pakabva pamboronga maticha aibva aungana. Iye ainga aita sekuti anga apinda mumba. Apinda mumba maticha aibva ati imimi popotai. Toita action. Was akujaira. Wanga wachironga vari hanzvadzi yangu namadzibaba nematicha 2. Ozumwa kuti ticha angazochekwa muoko uyu ari kuda kubata. Zvanzi baba wakujaira. Imimi popotai toita abude panze sinza zvivharira mumba nekuti aona kuti awanda. Popotai toita abude panze tomupina timurowe tamurowa tobva tamenisa kupolisi. Nekuti zvazonyanya. Saka ndakatanga kuita sezvataura nevaya ndatanga kupopota. Ndatanga kupopota mabudiro akazoita force yanga inayo futi wakabva wachika futi kumata. Takazovata kana tiri 2. Musiwo ndakashinga nomusi ndakamudzosera. Abva ndamunyudza nzwara ndo pakabva handiruma chiguni zvete akatona kuti vakuchiuya kumukomba bozi vavangaona kuti ndakushinga. Vakaona kuti vakuchiuya bva mhanya futi bva apinda mumba meya bva avhara. Ndopandakabva ndafonera imwe hanzvadzi yangu ndafonera hanzvadzi yangu hombe ndikando chimiro chikuno ndichichema ndamira tiende kupolisi ikoko kuti vanofanira kuti vatore action nekuti zvinhu zvakuenderera.
haana kuda kutora mutemo kuisa mumaoko make. Ndobva anditakura vandaenda kukembi. Ndakasvika kukembi ari manheru kunofunga ma7. Ndasvika kukembi ndakasvika bva ndagashirwa zvakanaka. Ndagashirwa zvakanaka vandataura nyaya yangu. Wangori musi wa19 December iwo. Mbva vabvunza netime nenguva yazvaitika vandataura. Ndobva panzi mangwana anofanira kuti atorwe kuti ndasowaradza kuti mawangana andatokuwara. Nokuti handinozoda kuisa nyadzi semunhu anga arwadziwa ende semunhu anga ane nguva achienda pakemba panyaya ichiramba ichitenderera. Ndikati inini ndotowafugurira musana wacho wadini waona. Zvokuti izvozvi nanhasi mawanga yatori visible kumusana kwangu. Pakavhurwa adhoketi. Ndobva anzi ari kuuya kutorwa. Zveshuwa akandifonera uri musi wa20. Ndakatodhumana nemamwe mapurisa 2. Ndadhumana nawo 2 ane operation yawo yawaitoita. Ndopakabva andibvunza tatu kutoya pamba penyu. Tatu kutoya pamba penyu ari nechepapi nokuti ndandiri pamashopu andandapoterawo pandanda kutorara mushopu nemwana mudoko. Ndobva ndataura zvikanzi izvozvi totomuona. Ndikati atoriko ndiye ari kuridza redhiyo. Pamba pari kuridzwa redhiyo ndiri pamba ipapo. Vakamusvikira akadhakwa zvoti vakamubata vachivaita kuti mbamese mainwa doro. Ndobva akumbira foni yemupurisa akandifonera akati mai Christina wandisungisa asi kana handisina kuona kana kunzwa kuti wadzoka pamba. Ndikadzoka ndiri kuisa demo. Izvi aifona achishandisa foni yemupurisa amusunga. Hanzi ndikadzoka ndiri kuisa demo. Saka inini ndakabva ndatotya zveshuwa kana nekutodzokera pamba ipapo nokuti semunhu andaiziva kuti nyange akatorwa haagari kwenguva yakareba anotodzoka. Ndakatozeza kutoenda pamba ipapo. Ndazedza kuenda pamba ipapo akazofona futi zvikanzi amanheru nefoni yemupurisa waya ndaingodaira zvikanzi endai modini mokiya dhoo. Ndasiya madhoo akavhurika. Ndakatuma hanzvadzi yangu vaenda vainokiya madhoo. Mama akati madhoo kiya nokuti mune zvinhu zvani mune zvinhu zvako. Vandanokiya dhoo riya. Hanzvadzi yangu vayakiya dhoo vayasiyira maticha makiya. Saka wanga muswa ndobva chakandinetsa ndicho kuti munhu asungwa. Mapurisa anaundudza dheti rekoti. Ndakazoita zvekutofonera inini mupurisa uya akamusunga uya. Shefu koti iri rini. Zvikanzi itouya izvozvizvi kukoti. Zuva rekoti iroro. Apa dzakutoti to 8. Zvikanzi uya izvozvizvi koti irupinwa na8. Ine vandatonota hapasina use yekuti ndiende. Ndakangowataura ndikati nekwandiri kwacho madii kundiudza kare. Zvikanzi iwe waifanira kutozviziva kuti munhu kana asungwa asungwa semasungirwo aitwa paweekend. Koti yake yanga iri suppose kutopinda Monday nhasi. Ndikati ndozviziva sei kana musina kundiudza. Zvikanzi alright. Rega tone zvekuita. Akabva apindwa naye mukoti. Apindwa naye mukoti ndandisipo. Semunhu anga anonoka kuziviswa ndasina mari panguva yekuti ndimhanya. Ndaenda ndakamhanya ndaisvika koti yadini yapera. Pane pamwe paunotoona kuti hapana zano randichaita rekuti ndisvike kune koti nekwandinogara kana nekwandiri. Avo akabva wabva kukoti dheti ravakapuwa renext koti havana kutaura. Akabva angonyarara mupurisa uya. Nezvaitika koti haana kutaura. Ndakatowarayirwa nevana ndatotega ndotorera vana zvihembe zvekuti sinzi wamusi wa24 December. Tirini vana vane hembe dzekupfeka tiri kwatiri kwatakapotera. Ndakutoshamisika ndosvika pamba ndikuona munhu aripo. Apa mvura iri kunaya. Vatasvika paya mukomana ari kudya gaka. Vaamboita sekuti afonera baba vangu vatire sekuti munhu kwai. Baba vangu vati apindai mumba mudini mugare. Tagara asi unotoona kuti fesi nezvandinosona hapagariki. Mukomana akabva atanga kung'ara. Achinja. Kanzi aiwa. Endai motora baba wako wacho muye kunoku. Apairodza kuti baba vangu ari kure. Kumapurazi kwaari. Kanzi kana maana baba wako pana mozodzoka panapa. Budai izvozvi, budai imba mangu. Takutomhanyiswa paipai. Takambozama kumbomira nevana ndikati ndokumbirawo hembe dzevana kuti vana vapfeke. Zvikanzi ndati budai panapa anoziva baba wako ozodini. Ozouya undisungisi baiwewo inini kuti ndimborare mujeri baini. Pamba pangu pandakatenga. Budai. Takabuda mvura ichinaya nevana vese. Ndopandakabva ndauya kwamama wangu kuti ndiende kwamama. Mama anga ati chiendai kumba kwani, chiendai kumba kwenyu.
Nonyaya kuti mama wacho zvekuti wauyu chikafu kwakusina ina handinonga ndanjibata mhuri yakakura. Plus nezvaita uyu wacho. Anga ndikauya ndiri kutema kubva kuna mai wako kusvika kuno kupedzisira ndikasvika muri ipapo. Mama akati idzokeraiko watanga kudini. Vamwe zvadini zvamwe zvinochinja sinzi ambori munhu amborara ujeri. Takanoti zvatowese. Wautoona kuti kuenda korara kwamama kwacho kunonetsa. Akutorariki. Ndoba ndakabva ndapuwa mari nehanzvadzi yangu ndakaifonera. Ndapuwa mari takakwira chimushika-shika ndafonera imwe shamwari yangu. Ndobva ndamufonera ndozviripo. Akati asinzo nemaki yangu iyoyo. Chienda kumba kwangu wodini. Wogara. Notanga nemaki akanga akasiya chimunini akabva kuchikoro achauya achitora maki auya agare kumba kwake. Akati chienda kumba kwangu zvinotenda tozodini tozotaura nokuti usiku newana. Saka totaura kwakadini kwakachena. Ndakabva tatakura newana kwakwenda kumba kwakwe. Nehembe dziri pamwe. Apa iye shamwari yangu yacho muzi giant kudai. Akatanga unotsvaga hembe dzake dzimwe dzacho ndichitori nadzo dzandakasonanidza dzandaitaka kuti ndikwane hembe dzake. Mamwe makubhurauzi acho nditori nawo makuhombe eshamwari yangu iyoyo. Hembe ndakangotorawo dzevana wake dzadzirimo. Vanga ine vana wake 2 mukomana nemusikana. Vandapfekedza patakadzingwa pamba apa ndakadzingwa tese tiri 6. Kutaura kuti inini tiri 7. Kutaura kuti vana vangu vari 6. Wamukoma wake wakashaika 2 newangu 4. Wana wandakabuda nawo wese. Ndobva ndabuda neni wacho. Mama angu vatanga ndi iye vafonera mama angu zvikanzi abuda newana wamukoma wangu. Yo wana wakamfiranga anona zvekuita. Mama utondifonera dzosa wana wavanhu. Wakakufira unozodini? Ngati mama akuna kusina guwa. Wana wacho kuti ndiwasiye imimi wacho hamusi kuda kuti mugare nawo. Nenyaya situation iripo ende haatozobvumi nokuti wana wasi wazukuru wenyu. Asi dai wanga uri wana wangu inini. Vamwe maimborwira muchimbotsanzira. Zvikanzi mupe wangu watanga wadi ndikati wana wakuchema wana wangu watochema kuti azviti mama mutidzosere. Umwe mukakuru kacho kuti ndingatotsvaga hangu kutonorara musango hangu kana kutofa hangu uri nani pane kudzokerawo. Ndakagara nevana vaya kusvika ndakakontakta mai wacho. Ndawafonera ndozviri kunoku. Nababa muninoita netsana asi nasi pana baba munini wenyu. Wana wenyu ndinawo yaimutore chini wana. Maiguru akati kuno kwandiri kutonetsawo mbozi wangu apa neumwe murume. Saka chimira ndono zvakamira sei mbondipaiwo nguwa maini ndoya ndotora chini wana. Zilongo ndakuziva kuti wana ndimunawo. Takagara nevana vaya kudzimara iye chaingokwanisa kufona angasikabvunzi kuti wana vaya vari sei muri safe here. Aifona achindithreaten. Nguwa yake zhinji. Pamwe pacho umweni musombofona kuti dzokai kumba nhasi kana ukasadzoka nhasi musasa futi pano. Nhasi kana ukasadzoka musasa pano ausisiri mukadzi wangu. Ine kuona nekuziva zvaitika nekugara uchishungurudzwa. Ndakaramba ndiri kwandandiri. Mudzimai akandicreatera imwe situation akandicreatera. Svika pakunditi kutiza kwaita atoenda nemurume. Atoenda kugara nemurume. Apa ndiri pamba peshamwari. Kudzimara akasvika pakutobhadhara mota yakabhadhara yekuti akakwira mota kuya kotsvaga kuti rugara papi bhavherifai kuzosvika azonozvishoti vanhu waparugara warugara so parugara pari vanhu wakadzi vega hapana munhu wemurume ndipo pane wasikana wailoja muimba yekutanga inda ndiri mukati mumba meshamwari yangu kuzosvika azonyatsodiscover kuti zveshuwa hapatori nasanga atondisimudzira mhepo yekuti ndakatotomboatakwa newakadzi wavanhu zvikanzi ndimutanzwa murume nyaya totaura kuti murudana nemurume wedu ndikavabvunza ndikati zvandinodana nemurume wenyu iye wacho zvaari kuziva chokwadi chakazara adini kuuya iye kumurume wenyu auya kwamuri sei nekuti vanhu vandainamatana wasanga kugadzira kupesanisa ndikati adini kuuya kwamuri kune murume wenyu wacho kana aine chokwadi chakadini chakazara zvikanzi atoti mutori nenhumbu apa ndemuna December mandiri kunzi ndine nhumbu ndati kana iri nhumbu asikana ichadini ichabarwa zvikamwe sisi wangu wakamhanya vatsvaga pregnant test pachipatara chepadhuze zvikanzi pregnant test iri papa asi zvamakuita izvi kana matestana ngatitestana asikana tichaendawo kupolisi nekuti yaabuse makuabhusa munhu apa ane stress dzani saka apa maina matamesi munonamata mesi zvinhu zvamakuita hazvidini hazviratidzi pikicha yakanaka avo asikana vandobva vangoti sekuti vanhu tainamata tese ndobva vangozvinzwisisa vakati zveshuwa problem inogona kucreatwa munhu achida kugadzira besaniso kana kuti achida kugadzira zvaada kugadzira zvikanzi madzimai siyanai nani hazvo nanhasi ka pregnant test kacho nditori nako kana ndavangogara nako mubhegi
ndobva ndangoti kana iri nhumbu asikana ichazongodini ichazongooneka up to now nhumbu yacho hapana. Iye chakazondinetsa ndikuti ndakazomangara nyaya yemaintenance. Ndamangara nyaya yemaintenance, handisati ndamangara nyaya yemaintenance, iye ndiye akatanga kutonditi abva iko kukoti aita nyaya dzevakadzawo dzaramba kubudirira. Ndobva ndafonera futi kukembi zvikanzi uya kuno kukembi izvozvizvi nemupurisa ndisajenani vakaramba kutaura zvikanzi mhanya kuno kukembi unokuwarira mahara wazvinzwa nemupurisa zvikanzi unokuwarira mahara. Ndakasiya zvandandiita ndaiwacha nemwana wangu ndakadedera mwana wangu musikana mukuru bvanditi handiye vandafunira hanzvadzi yangu ndozviriitika. Hanzvadzi yangu andibvunza ndisajenani ndikati varamba kutaura zvikanzi aenda kana paine zvaitika tozonzwa kupi ikokoko mune muchititaurira asi iwe rekodha zvinenge zvichiitika. Ndikati aine foni yangu yehombe yapera moto ndakaisa laini mukambudzi akarekodhi. Zvikanzi anyway endai makadini makada ndatoisa laini mukambudzi ndakumbira kambudzi kevanhu ndidii tifambe chicha communication. Ndakaenda nemwana wangu mukuru nekamwana kamusikana kadoko ndakatokabereka. Ndasvika ikoko ndakasvika baba vakagara kumusika yekulokesheni iri kudhuze nekukembi. Vakabva vadaidza mwana ndobva watanga kutuka mwana mukuru uya. Zvikanzi iwo uda kutondisungisa pane zvakaitika, wakufurira namai vako. Mai vako hauruziva kuti havasina kana chavainacho ende mai vako achagara mujeri. Kana wagara mujeri muchazonditsvaga kuseri chazoona ndakakosha. Ndakabva ndabvunza ndikati ndozvamatidaidzira here. Ndakafonera futi mupurisa waye anga andifonera ndikati ndozvamandidaidzira here shefu nekuti munhu kana ari yemunhu wamandidaidzira kuno kwari kundituka ende arototuka mwana. Zvane mupurisa imimi kwidzai kunoku siyanai naye. Takabva takwidza nemwana bva taenda. Vandasvika vandati mwana wangu vaagara panze vandapinda nekadiki. Chakandishamisa baba ya kubva patasosiyana ndasobva kumba kweka vanombobvunza zvevana vanombodini uku watombotuka mwana hawana kana uchavapa mwana mudiki uyu. Wabva wasvika kumapurisa kwe kuti wangoda kutenga dzvene kana kudini ende kuti urambe chinhu pamberi pemapurisa munoziva zvinongonetsa. Akangoti kune mapurisa zvikandipe odhari yari makaburiswa maheu kapfuko. Ndobva apa mwana kamwana kangu kadiki vakatomboramba kutambira. Ndobva zvanhu nemupurisa yatambira ndobva atambira. Inini chandakatageta kanyandandipe odhari mapurisa mupurisa riri kubva kumapurisa rakatobatiswa mupurisa uya uyu. Zvanzi mwana kana waya ndichapa chii chapa mwana. Kakatobudiswa mukabhokisi karimo mureception iyo kana ndomuchaji office mukesimbi kanenge kari kumadziro kudai ndobva akatovhurwa imomo mahewa abva atoya ndichitomaona. Ini ndakanga ndangotageta kuti mahewa aya kana asina kana akavhurwa mwana wangu handitenderi kuti amwe nyangwe kana ari mupurisa kana ndichinzwi ini mwana wangu handitenderi kuti amwe vanaona mahewa aya received. Ndobva ndangobvuma kuti mwana yamwe asi hana yangu yaingorova mwana wangu kuti amwe mahewa aya. Ndikati anyway kana paitika chinoitika ameno mwari wanenge waita kuda kwari dako kana paine chaiswa ndandiri kutongera mumwoyo nemupfungwa. Kana paine chaiswa kana dziri dzofiro dzemwana uyu ameno ndozoona. Ndobva ndanzi nemupurisa madha ndiwe nhingi ndikati ndini. Zvikanzi sign up. Ndobva ndatora bepa riya bva ndawerenga ndakati handisaini bepa randisina kuerenga ndione ndere protection order. Ndikati handiri kusainiswa bepa reprotection order yababawo ini ndine imwe protection order. Zvika nemupurisa aya munhu hapana munhu anonzi haana right yekuvhurisa protection order. Chero iye muine yenyu anotovhurisawo yake sainai. Bva ndasaina sindaichema. Ndiri kuchema ndari pane umwe mupurisa akandiona akaona zvichiitika. Ndobva anditi madha sarai makadini makagara ipapo ndira kuonai. Uyu ndobva asaini ndichingopedza kusaina bvatora rake bvatobuda bvatodini bvatoenda. Haana kutomboita keya nemwana waye kana kumutakura kana kudini. Akabva atobuda bvaenda zvake zvaita. Mupurisa aibva azondidaidza panze anga anditi garai. Zvikanzi usacheme ba. Iye aisa yake asi yoenda neprotection order yako. Chakangokosha ndechekuti uzive madheta wakashungurudzwa iwewe.
wotaura zvazviri kunyange kana mukoti pipi akazama kuchichidzira kana Magistrate iwewe te bikamuri chokwadi ndo chinodini chinotonga ende chokwadi ndo chinokunda iwewe unotaura zvazviri achandoziva ndechekuti kana chokwadi chabuda yake yaidini aigrand akabva andipa confidence noti ndandatogumirwa ndakabva ndabuda vatangoya nemwana wangu date ende ndakatosainiswa mangwana zvitonzi kukoti zoti yanga akatageta kuti mari yekoti obviously atoidini atoioni ndakaiva ndataurira hanzvadzi yangu ndozvaitika hanzvadzi yangu hombe yaingondibatsira ndobva ndaitaurira hanzvadzi yangu ndobva yanditi don't worry ndingaendise mari pamushikashika vandaisirwa mari pamushikashika vandatora vandaenda kukoti ndaenda kukoti takaenda kukoti iyai vatangopinda ndobva tapuwa next date vanhu vese vakaenda musi iyoyo wakapuwa next date nokuti musi iyoyo koti yakanonoka kutanga zvichinzi kwakuine meeting kukoti kumakoti ese saka vakazongoita zvekusevha vanhu zvekuti vanhu vapuwe manext date tanzi moya date rakati tazodzokera kuya yakatoya ndine maprofita akanga ameno inganga ireyo dzanga inadzo 2 ende ipapa paingotaura nezvangu munhu wese agara naye aritaura nezvangu munhu wese agara naye aitaura nezvangu tiri pakoti ipapa ina handina kudaira handina kudini ndaingopretenda as if everything is normal kusvika ndapinda mukoti mukoti mai makanzi tiri kukumbira mazita atadaidzira chete hatisi kuda vamwe vanhu vatadaidzira ndo vatiri kuda nokuti papa ndobva tapinda mukoti memo tapinda mukoti muya dzakapinda nyaya dzevamwe kusvika yedu bva yapinda yedu yakaenda panumber 2 yaenda panumber 2 iye ndiye akatanga kupuwa mukana akataura nyaya yake ataura nyaya yake ndobva tachitanga kubvunzwa ndakanzi pindurai zviri kutaurwa ndizveri ndakatanga kuda kuexplaina pipi akazama kutombovhundutsira inini handina kutya semunhu anga achiziva chokwadi ende anga achitaura chokwadi ndakataura zvazviri ndikati inini zvakatanga so zvikadai ndibva ndarondedzera zvese zvandataura kumashure kuzosvika nditore protection order ndobva tadaro ndobva yake ndobva yanzi haina kudini ndobva Magistrate akatora nguva akanyarara anga kuchitarisa nyaya yakanyorwa nemurume neyangu akabvunzwa kunzi iwewe apa wataura kuti mukadzi ari kukuthreatena iwewe ini ndakatombodzokera pamba apa bcause ndakatombodzokera ndakutora mainfomu ewana zvikoro zvavhurwa akandirambidza ndikadzokera futi nevana nchiti vana vaenda kuchikoro vana vakadzidza 1 day chete musi iwoyo vatonditi dzokai pano vandadzoka ndatotaura kuti chikafu chichadya vana Monday to Friday ndechangu ini nokuti chikoro chiri pamba chikoro pamba apa vana vakasikabhadhari nochiri pamba pavo chikafu chevana Monday to Friday imari yangu asi vana ndinovaunza kuno kumandi Friday odini okwira bhazi odzoka mari yebhazi futi ndini ndinenge ndidini ndichibhadhara zvikanzi vana kana watondipa wandipa zvachose ndikati vana nyange mukuru uyu vana ndiro vati wagare kwani wagogo pana pakungoya kuchikoro hatisi kutendera kuti vana vadini wagare nenyaya incidence yangaitika pamukuru ndikati pana payadhi pamuri kuvaona sematorero amatoaita matoshaisha vana vapana pakuchawo kuya kuchikoro upinda mumaklasi wabva maklasi wodini woenda kwagogo wavo zvikanzi kana uri kuenda kwagogo wavo tsvagire chimwe chikoro hazvitoiti kuti vana vavo vatodzidze panapa especially mukuru handitodine kumuona panapa saka ndobva inini bva ndangoti handisi kuda zvenoisi ndakatakura vana vangu ndobva ndadini ndobva ndabuda saka zvadaro tiri mukoti ndataura nyaya dzese mukoti muya Magistrate takatora nguva akanyarara ndobva achimubvunza zvikanzi iwewe pakutaura panyaya yekuti ari kukuthreatena asi zvakauya nevana ukamurambira akauya achida kutora mainfomu evana ukamurambidza kutora haana kuita nharo newe saka ari kukuthreatena papi zvikanzi ari kuthreatena nemasoja zvikanzi ende futi hapana futi pawataura panyaya yako kuti ari kuthreatena nemasoja kana pamboti masoja acho ari kufonera achikuharasa kana kuti masoja achiri kuuya pamba pako nokuti masoja akauya musi wedambudziko asi hauna kuzvinyoresa kwa akauya achida kutogadzisa iwe kuti usarowe mukadzi saka iwe ndakudzwa nevamwe varume here kuti usarowe mukadzi uudzwe neumwe murume kuti usashungurudze mhuri ndobva akapashayirwa mhinduro
ndobva majesty vati alright uyu yako protection order yako haina kugirandwa nekuti yokuda kutora protection order nekuti uyanayo. Asi apa zviri kutaridza kuti mese muri kudini, muri kunetsana, ndozvakabva ataura. Saka ndobva yangopera yakanzi protection order yako hati grant. Asi yenyu yangu ndiyo yakagrandwa. Ndobva tatobuda kanzi maenda kwa clerk of court. Ndobva taenda kwa clerk of court, iye haana kuzozvimirira, atobuda bva atoenda nekutotsamwa. Saka date racho reimwe koti yake yanga abuda, zvinzi abuda on bail, ndakazozvinzwa tatozobva kukoti yanga andiendesa yeprotection order. Ndatofonwa namukoma wake zvikanzi mainini muruziya here kuti bamunini ari kuenda kukoti muna January munomu, ari kuenda kukoti muna January munomu. Koti yacho iri kubva atotaura nekwairi kuitirwa nemairi kuitirwa macho. Iye apa mupurisa haana kunditaurira. Mupurisa akatozoshamisika achindiona nchipinda pageti ndina uyu witness. Mupurisa ndobva akachindibvunza zvikanzi witness, ndobva bosi zvawitness anga akambozvibvunza mumasure, ndobva ati ndipe nhamba dzake ndikavapa. Saka akashamisika nchipinda newitness iyayi, ndatotipirwa zvisina banguru mukoma wake. Banguru akati zviri kuitika ikoko maini hazvisi kutifadza nekuti musha waya makatenga mese, ndene zvamakuitwa zvinorwadza kuti munhu angotenge musha wake asiye. Saka imi meendai kukoti. Tasvika kuya mupurisa akanyora statement rawitness, anyora statement rawitness. Takuchibvunza iri kupindwa kupi, hapana akatitaurira. Dzimari rakatenderera rikabvunza kwa clerk of court, tikaenda tasingazivo zvekukoti ikoko kwatataenda kwacho. Tazobvunza ningi zvikanzi ari kupinda kwakati. Tiri kusara tiri kupinda kuya nyaya yairutonzi yatopera. Ende hapana atiudza kuti yatopera, uyu angondimvumura kwakutobuda kwakutoenda. Ndakuchibvunza mupurisa ko zvazodini, zvikanzi abuda nebheo abhadhira 400. Ina handina kumbopinda kana koti kana hwani. Nhasi wacho ndiripo, hamuna undikwanisa kuti mutidaidze statement iri matora, hapana chaitika. Mupurisa akati ini nditone zvangu zvandiri kutoita zvakatowandisa, imi miziya tabuda nebheo. Saka ndakazonokrema maintenance. Ndakrema maintenance iya yakaita default kwe 3 months asina kubhadhara. Yakanzi 200 pamwedzi newana 4. Saka iye maintenance iya haana kubhadhara kusvika pakuti yaine mapurisa vaitotadza kutonomusunga asi mapepa wainawo. Vachingoitendera nyanyu mangwana. Kuzosvika mapurisa aya ndobva ndazoti ndani rimwe bepa. Hanzvadzi yangu yakafonera kutauni. Ndobva wazivisa chimiro changa chiripo. Wekutauni vaya ndo wakazoti wekutauni vaya. Saka mupurisa wekutauni akabva azopa hanzvadzi yangu makondakiti kuti afonere mupurisa wekukembi yanga iri kudhuze nesu. Mapurisa aya ndobva ati tatizotoziva kuti ndo zviri kudini, ndo zviri kutambika kuno vari kuzviita. Mirai tiite zvekuti munhu adini, munhu asungwe. Bepa iro raavhurisa rimwe racho rine maintenance ye 2 months ngauye naro. Ndakaenda naro. Zveshuwa nyaya haina kutora nguva. Pakabva tobvunza pane chifambiso nepanapa hapana chifambiso, ende zveshuwa pakamba hapana chifambiso. Tati chiripo. Mukomana akaenda bva anobatwa. Abatwa akatomboda kutisa, ndobva abatwa bva aendwa naye ndobva akabva akanda $100 pamari iyoyo. Akanda $100 pamari iyoyo patanzi kukoti kutauni. Taenda kukoti kuya. Ina chakanetsa kuti haana kupinda mukoti. Muzita rake mukomana ndaidzirwa, vamwe akadaidzirwa akatopinda. Saka ndobvunza ningi zvikanzi neokukoti kuya hatina kumbomuona. Ndikati munhu adarika akasungwa apa achienda kuchimbuzi nepamberi pangu apa. Ndichakaita kuti azonyatsotsvagonza ari papi. Ndopakazoya bepa rakabatwa nomumwe mupurisa wepakoti. Zvikanzi zita rautaura iri asi rachekwa, munhu yarutonzi abuditswa. Ndikati abuditswa sina kupinda mukoti, tauya kukoti kunoko. Zvikanzi abuditswa, ichitomhanya kuna pipi achimo. Ndisati ndasvikaona pipi ndakatodhifendwa nemupurisa anga aine murume wangu yayo. Zvika nemupurisa nyaya inyanzi musi wa 28
iwe ubhadhare mari handiti ubva watobhadhara wakatota ezifi watogadzirisa unofanira kutozoya kukoti watombobvisa imwe mari uyo aurai zvikanzi asi ndinoda kuti mutaurirane murume akabva atanga kunyepera kuda kutaurana neni nekuti paakasungwa ipapo ndo pandakabva ndakumbirawo mapurisa ndokumbirawo nditore zvinhu zvekushandisa nokuti sinzi andigara mumba meshamwari handina zvinhu zvandiri kushandisa shamwari yaiuda kugara pamba pai ndokumbirawo nditore midziyo yangu ende chakazita ndikumbire futi kudaro kumapurisa ndakasvika zvinhu zvangu zvasungirwa mumasagi atenga ma90 kg2 wakusungira kwakuisa mukicheni inobikirwa nechishiti chimwe chakasungira hembe dzangu nevana vangu wakuisa mukicheni munobikirwa ndo chimiro chakandirwadza ndikafonera mapurisa ndichikumbira ndichichema shuwa hembe dzangu dzinosungirwa mukicheni unge ndakafa ini ndine maudropu 3 ndine mibhedha yangu 4 mabhlanketi angu zvinhu zvese wari kushandisa asi hembe dzangu nevana vangu ndizvasarudza kuisa mukicheni munobikirwa nekicheni uniti saka ndobva mapurisa ati mirai madha vari kunoko vauye ikoko mutore zvinhu madha varipo madha vaya ndakakomiketa nawo mukadzi nekuti apa akabva atotora mukadzi bva atoisa pamba ipapo ndiye anga kutoshandisa zvinhu zvangu zvese kusiya kwehembe dzadzaiswa mukicheni mukadzi abva ati andiri kuyako maiguru ndimirirei akauya zveshuwa auya bva andifonera ndaapo pamba uyai ndakatosvika vatovhisa zvavo vatounganidza vatovharira zvimwe vatozvivhara saka ndakabva ndati pandinopinda murumu yega yega ndokumbira kunge muripo ndakapinda ndichisimudza zvinhu zvangu nehanzvadzi yangu nemukomana takakumbira kuti atibatsire kutakura taipinda murumu ichi rumu yandaipinda mukadzi wake anga aripo wanga atora wakugara naye ndobva ndatovhura odropu yanga iri mubedroom ndikati vandatasa vandaona mune bhutsu dzake ndikati bhutsu idzi ndedzake vandavhura imwe monaki yangu yanga iri padenga ndikati izvi hazvisi zvangu basi vandabvisa vandawapa vandatovhunza ko mamonaki angu 2 aripi yeblack neimwe ine mabox ine mapepa angu andakaita cosenis assistant nemapepa andakanyora science neemets iripi zvikanzi izvozvo munobvunza murume wenyu nabamukuru ndo vanhu vakasungira zvinhu vechidini vechikanda mukicheni saka ndo vanhu vamunobvunza pamwe mamonaki akatorongedzerwa bamukuru ndopandati saka zvinhu zvangu zvinenge zvakashota ndopandakavhura zvinhu zvangu pandatanga kutaura kuti chakati hapana zvanzi zvinenge zvakatorongedzerwa bamukuru akaenda nazvo ndikati alright hapana chakadini chakashata ndabva ndatora iye ndakamusiyira mubhedha 1 nemabhlanketi 2 hombe nedoko ndikasiya maketeni emubedroom nedivhaidha netv ndikatora 1 ndikasiya masola takatenga 8 ndakangosiya akadaro ndakubata kana 1 zvemagetsi zvinoda aripo titore tese mabhatiri ndikasiya ndikamusira poto 1 nemaplates ndakatosiya akatowanda nemaspoon pandatotakura zvimwe pandabuda vatadini vataenda asi chaakundinesa ndechekuti ndakushamisika ndakufonwa nemapurisa nezuroti iwewo murume wakakwa kuripotera kuti wakatora zvinhu zvese apa mapurisa aendo akambondifonera futi achiti achindibatsira kuti nditore ndataura chichemo chekuti izvo zvikuru tondo vana vana kana blanketi rekufuga handina pekuti ndigarire nevana kana pekuti ndivatire nevana mapurisa aya akutonditi chii akutonditaura kuti iwewe avakutoramba kuti hatina kutombokuasista panyaya iyoyo no ndafonera mukadzi wacho mukadzi wakati inini handibvumi zvinhu zvemumwe mukadzi kana kutestify ndinotestify nyaya iyi nekuti handingatenderi kuti ndigare nezvinhu zvenyu iye ari kuda zvinhu zvenyu anozvidini kana ini nyange tikaramba neni zvangu ndinodini ndinotakura sinyaya itonetsa ndoti ndakatogadzwa dano namai panext ndo zveshuwa mai panext iwawa wanetsa pamba ipapa ende ndo handonyanya kutopindira panyaya idzodzo zvese zvatainetsa naingonzi ndiwo mai iwawo zvese ndiwo mai iwawo ipapa munotokumbira kuti vanhu vaMwari mundibatsire nekuti nyange kwandiri kuno kumai wandotsvaga kwandiri ende wandodhiga mainformation kuti wazive ndikuti ane zveindiri kudini wakashungurudza mukadzi vane contribution yekufa kwemba yenyu vane contribution pakuparara kwemba nekuti mukadzi wakatotora ka pamwe pacho ndomushora hangu pakuti akauya pamusha wangu wandakatenga akaya kogara asi pamwe pacho ndotonoti munhu anotorizina kudarika baba nekuti anototaura kuti kana pandakaenda kuti akanetsana neni kana ndakanetsana naye hatina aitobatsira kutorongedza zvinhu zvangu ende kuti nditi ane changu chaakatora ndingamunyeperi haana asi baba ndo vari kuita zvinhu zvavo ende nezuro pandakatomufonera ndiyakadayira foni yemurume akatota kuti inini mai guru ndatonyeperwa ndaenda bhoyera handisitoziva kuti ari kwaudzi kana handisitoziva kuti ari kukembi kana ari kukembi
kana masvika pari fona nditaure naye ndimubvunze kuti zvironyi zvaari kuita. Alright. Saka chichemo chenyu ndechekuti muruda justice panyaya yenyu. Chichemo changu ndechekuti ndiruda justice panyaya yangu nekuti izvozvizvi mudzimba ndirikugara dzimba dzekuloja. Izvozvizvi handina basa randati ndakuita nekuti mapepa angu akapisa. Pekutangira chaipa handina nevana ndinowana 4 ende izvozvizvi pekuloja ipapa panotodiwa renti. Vana vacho vanoda kudya vanoda kupfeka. Iwo pedza patunhu tudoko doko twandakatora itoto ari kutokomplaina asi iye ari kutogara stand. Nemba iyo iri kundirwadza kuti imba yandakatenga yogarwa nevamwe vanhu. Inini nevana vangu hatina chatiri kubhenefita pazviri. Chikoro chatakavhurisa ipapo chiri kubhenefita vamwe vanhu. Vana vangu havasi kubhenefita kuisa ikoko kwakuda kuti vana vangu vaone kubhenefita education asi izvozvi mwana wangu mukuru akagara havasi kuenda kuchikoro. Chikoro ichi chichipo nanhasi. Chikoro chitoripo nanhasi. Baba ari kupiwa renti. Baba ari kutopiwa renti nechikoro ichi. Okay. Asi mwana akagara havasi kutoenda kuchikoro mwana wangu mukuru. Noti wacho mari yekuti ndimubhadharira handina. Ndaida kuzwa kuti pane pendandakanganwa pemwana akapiwa maheu ya haana zvaakazoita here. Mwana wamaita akapiwa maheu vari muri kukamba. Mwana akapiwa maheu haana zvaakaita. Alright. Haana zvaakaita. Aivambondiudza kuti baba vako akamboda kukubata. Chokwadi. Oh. Ndirini unotitaurisa igore rapera. Oh. Igore rapera. Izvozvizviwo wane makore mangani? Ndane 16 years. 16. 16. Wakada wandibata ndani ne 15 years. Chii chakaitika? Chakaitika ndechekuti baba vangu ndinoainetsana namama vangu. Asi yanga iri nyaya yekuti mama wabve pamba pataigara kuti pai panapa vachiti hanzi muri kuhura asi kudzinga kwaita mama wangu dhedhi wangu kwakuri kwekuti dhedhi wangu asara wagara nemumwe mukadzi pamba ipapa. Okay. Saka wangoda kutidzinga isusu tese kuti chii waunze umwe mukadzi nevanhu vake zvekuti isusu patakaedza kuenda kuchikoro last year wakatirambidza tobva tamboedza futi January last year takazoshingira chibva tangogara paguku chibva tapedza chikoro. Saka patakaenda January apa ndakudaenda form 3 wakatidzinga pachikoro wakati chii amufana kudzinga pachikoro panapa. In fact havatobhadhara futi maintenance saka izvozvo handisi kutoenda kuchikoro. Ndoda kuziva zuva ravakada kukubata chii chakanyatsoitika? Chakaitika ndechekuti wangu adzinga mama wangu anga asoti wadzingwa mama akabuda achienda kuchechi ndobva ndasara inini hanzvadzi yangu netwanini natwangu. Saka apa taigara nevamwe vana baba mukuru nokuti baba wacho vakafa saka twatwasikana nomusana tiwa. Chakaitika ndechekuti mama abuda takabva tadya kubva taenda kurara nokuti vana vese ipapo tatagwatya nokuti wakatanga zvemafights hapana waiona kuti mukuru kana mudoko aingorwa munhu kuti bvai pana. Saka dhoo redu wangu wagwejemura lokuya yekuti pakiwe nechihuri chacho wangu wagwejemura dai. Saka papa sikachakiwi taita zvekuti kana tauda kuvhura dhoo taivhura nebanga. Saka wakati tarara so pamwe wakafunga kuti tatora zvokubatwa nawo vachibva vavhura dhoo. Saka uchirivhura rinonzwika sound rainibanga. Vachibva vavhura dhoo achipinda mukati. Inini nekamwana kaba mukuru kainzi nomusaka kuru kacho takabva tapepo. Kobva tati ndobva ndavabvunza kuti murudi vachibva vati hapana ndada uno marara henyu. Wachibva waenda wabva wati gare gare tatombobatwa nehope dzakuda kubata. Kobva wadzoka futi kechi2 tikati murudi ndobva wakanditi kiri hapano nokuti uyu nomusana uzomuka. Ndikati hapana kwandiri kubuda ndichienda nokuti yangu yekuti tirara. Ndobva wakandiudza kuti hanzi ini namai vako hatisi kurara tese mazuva ano muzoti havasi pabonde. Aiwa ndandiri murume wangu wakamirawo dhoo. Nokuti papa inasiya wangu ari muimwe rumu yanga iri kusaidha. Saka ndandangoti ndandiringoita advantage yekuti vakada kundibata ndaidaidzira sei. Waizviziva here kuti ndo zvaari kuda kuita? Ndaisazviziva asi wakandiudza nyaya yekuti hanzi iwewe namai vako ruzoti hatichagari tese nokuti wangu asikachagari murume wake. Ndikati ndinozviziva. Zvikanzi izvozvi zvichatone mwedzi 3 asundi pabonde. Ndikati iyo inyaya yekuti muudzeni here mwana mudoko kana kuti munogara pasi motaura namama wacho. Kobva watonditi wadi iwewe kundipa. Ndikati kukupai chii? Ndobva vanonditi kurara nini. Ndikati imi hazviiti nekuti muriti
hamusi kuona kuti hazviiti here, inini tiri mwana mudoko plus muri baba vangu hazviiti. Ndobva wakabva wada kuti kuita noise. Ndikati ndoadaidzira sei kuti ndo zvamuda kudii zvamudaita vachibva vabuda. Amangwana masikati tera taita samama arudzoka takagara pamasofas. Saka waningi wangu wakabva wabuda panze kotamba. Ini ndichibva ndasara ndiona TV wangu wakarara muromo. Wakamuka ndobva wakauya kogarawo sofa, pane sofa rine rukona kune zvekudhoko. So ndakagara rukona iye vari rukona. Kubva wandinosiya wangu wabuda kuenda kuchechi. Kubva wanditi hanzi kana wakuenda maperiods kana paine chidiwa pakuri kana chii usatye, nditi baba ndiri kuenda maperiods nditengere mapedzi. Ndikati ndogoudza imimi sei kana mama waripo. Nokuti indozoti munhu unoudza mama kwete baba. Kubva ndati ndoudza imimi sei kichi mama waripo. Zvikanzi nokuti ndine baba wako mai ako ndogona kutoadzinga kana nhasi taindogona kungoti bhei panapa. Saka ndakabva ndabuda mba vanenda panze. Kubva taenda panext navanini vangu kusvika mumoyo. Vakazoya mama vakasvika zuva ronyura. Vachingosvika ndatatopedza kubika sadza navanini vangu. Kubva tati takupinda mba korara sajairora namama. Ndopakabva tanga noise. Baba vangu vakatanga kurora namama vangu kubva nokuti vangu vavhara door nespeaker. Nokuti risingachaloki kudai repadining racho. Pandakanovhura pusha speaker kudai ndichivhura door ndichiti mama kudai panze. Wakabva wandirwa chibhakira padama zvokuti ndikatarisa mazino angu ekuko pane wanga torapa reblack red bhakira chawakandipa nokuti pakanobuda ropa rakanorwera pamazino angu pachibva pakwara mukati. Pandakadaiwo so achibva andora mudumbu nhasi ndakuenda maperiods but ndakatotanga ipapapo zvokuti ndofunga kuti vakatondidhameja. Ndakatombotadza kusimuka ndaifamba ndakagotamirwa dai kuti ndisimuke dasiti pairwadza uko. Vakarowa nechii padumbu? Vakandirwa bhutsu mudumbu. Akona tibva taenda tibva ndashingira kufamba ndakatoberekwa namama infact kuenda kwagogo. Nokuti inini kuchasimuka dai peni yanga yakudii inga yawanda. Mama vachibva kungotibereka vachibva vati vanotadzi dzangu nevanini vangu amai. Kubva vandibereka kuenda kwagogo. Mangwana wati vaende neni kukiriniki ndobva vakafonera nepolisi kwaudza chizi uyai kuno mama ang'arirwa nyaya yekuba mombe dzemunhu. Nokuti mama wangu tete wangu akatenga mombe yekuripira mama wangu akadzi wangu warwa. Saka wangu wati claima kuti mombe idzodzo ndedzawo kuti waona kudzitengesa wadi wabvise mukadzi wako anga ari kudzidzo. Patakaendako kwaudza vakabva vabatwa nenyaya yekundibana mudumbu but mapurisa acho haana kuvavhurira dhoketi akaitsika. Nokuti pane saka kuchipatara vakati chii? Vakati ndakadhamejwa uyu unonzi ndakadhamejwa right side zvekuti ndine mapossibilities ekubereka kana kusabereka. Wakati possibility yekuti abereke iriko asi anogona kusatobereka zvachose. Nekuti kumukadzi kwakaita uku zvakakonzera kuti aende kumaperiods nguva yake isati yakwana. Saka zvine advantage yekuti handibereke kana kuti ndobereka asi chikonzero ndechekuti ndakabanwa ndikafa. Ndakatodhamejeka zvakanyanya. Inga zvakaoma. Alright, ndozvandaida kunzwa zvangu mwanasikana. Saka pawakabanwa wakatanga kubleedha ipapo iri kana kuti wakazobleedha papa? Ndakatoti pandakabanwa handina kuwana simba rekusimuka. Saka ndandisati ndatanga kubleedha. Ndiri kurwadza ndaibata side rangu iro dai. Ndiri kurwadza vachindipushira panze kudai so ndopakazonobva ndakagara dai pane ziko rero. Saka kuti nditi ndakatanga kubleedha ipapo kana zvakatora maminitsi handikuziva nokuti ndandane pain kare. Asi pawakangogara ipo uchisimuka ndopakabva patowanikwa blood? Okay. Alright.